At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Kuchingamidzai kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa. Ndikuchingamidzai pano paSly Media. Nhasiwo ndasvika kunzvimbo yeEpworth Overspill, uko kune nyaya inosiririsa yakaitika. Murume akarova mudzimai wake usiku zvakanyanyisa, asi chakazoitika panyaya yacho ndechekuti mwana wavo ane 3 months akashayika. Mushure mokunge murume uyu airwisana achirova mudzimai wake. Saka nhasi tiri pano kuno kuEpworth, tinongoti kumhuri iyo yarasikirwa, Mwari avanyaradze. Zvino mhuri yeZimbabwe takutaurawo naLily anova muridzi wepamba pakaitikira nyaya iyi. Atinokuchingamidzai mama, tinongoti nematambudziko. Mhuri yeZimbabwe kuda kuziva kuti nemusi wacho wakazoitika wenyaya iyi, musikana achiuya achikutsanangurirai kuti ndozvaitika, imwe makanzwa sei, uye zvakare mukakwanisa kutitsanangura kuti vanhu apa maigara navo vaive vanhu vaigarisana zvakamira sei upenyu hwavo. Mwana musikana uyu achiuya achitanga kutsanangura dambudziko raitika, zvishoma ndichionoona nechiro changa chiripo, ndakarwadziwa zvakanyanya chaizvo. Saka takazototi mwana tikasike kumhanya. Mapurisa patakatanga kumhanya taifunga kuti tichakwanisa kubatsirwa kuti mwana uyu kudai kana kuita sei kurara nhasi zvakaramba. Asi magarisirano aita vana ava vachitanga kusvika panofunga vane 6 months vatanga kugara pavo. Pa6 months idzodzo magariro avo nguva zhinji vaive vanhu zvaingofambidzana, kupesana fara, kupesana fara, pamaererano ravaingoita. Tirikuona kuti nyaya iri kuitika penyaya dzimba. Ininiwo yapima shupa mukutaura kumhuri yeZimbabwe. Takanangana nenyaya vamwe vandosvika pakuurayana, asi nhasi isusu tasvika pakutorasikirwa nemwana. Tese tikangoti tese tatorasikirwa nemwana, kuti mwana yanga achakura achavawosa mwana mupenyu. Saka inini ndapima shupa mukataura makanangana nenyaya dzepingozosi idzodzi dzatanga kudzimba. Iri nawe pakungozoso paine maonero ako mukaona kuti mumwe wako anenge avhunduka, nguva yozvinani mumwe ambosunguka vachinge vazoona kuti hasha dzake dzinenge dzasewera kwanise kutsvaga kuti ungavayananisa kuti vakwanise kuramba vachinokuva mberi neupenyu. Asi ukaonawo zvokuti nhasi ukongozozo mangwana, ukongozozo mangwana, kuramba chingoromba chingotirikidzana kudorwa. Kana kuti ukaona semubereki mwana achiuya kuri kuitirwa kumukati, anogona kuuya mwana nedambudziko
nenguva inini baba namai ndimo anotaura zvokuti anondirova nguva zhinji ndinorohwa ndinoshungudzwa ndinozwa isusuwo vabereki vaonawo mwana uya nedambudziko rakadaro ngatimboongororei pasati pava nedambudziko rakaita seriri nekuti mangwana tinogona kuzochema futi isu mangwana saka tinofanira kupaongorora ipapo kwete kungotishingirira dzimba ndinoona songe dzaishingirirwa ndedzakudhara dzaiko zvinezvi dzakunedza kushingirira tinogona kushingirira kufa chaiko kushingirira rufu vana medu kare karoko vaishingirira kwete zvaizvezvi haiwa dzakunedza pane dzinoshingirirwa kwete dzisingashingirirwa haushingirira kugara nemhondi ukaona munhu achimbokusimudzira banga kana kuti ombokubatira demo kuti ndinoshingirira imba yakadai iyoyo haishingirirwi zvina kugara wangosununguka wosiyana nazvo nguva iripo nekuti mangwana unochema nezvouya arasikirwa nemwana dai mai ava kutochemawo pamwe ari mwana wavo akauraiwa apo unonzwa sei mwana amboya ndikudza dambudziko rake womutidzokera ndozvinoita imba ozosangana nerufu saizvozvizvo zvinhu zvinorwadza asi tirikuona zvakare kapanya yedu ndendimenti ndizvo vana vemazuva ano vechidiki vari kuenda kudzimba uko vari vana vadiki chokwadi ipapo ndo pamwe pane dambudziko rekukasira kumhanyira mudzimba vana vachona iko zvinezvi havachanzwi havachateereri nekuti mutemo chaiwo nyika ino unoita kuti mwana mudiki hatikodzeri kunopinda mumba asi vana vacho tingakeuri ari mudiki kudaro ndikasimudza nyaya ndichienda kumatare kwedzimosva tinotoonai mwana ndozviri kuitika ari kupinda mumba ari underage kamwana kacho kanotomirizika kutoti tinotodanana kanotota kunge ndo kamai kacho mazuva ano ndo zvatova kuedzera kuti vana twacho kanobva kamisa nzeve kuti mwana uya akutoti aiwa handina kana kuti aiwa tinotodana takabvumirana tinotowirirana saka kuti mutemo vanopedzera kuti mhengo usiwo zvakadaro asi mangwana rodzoka futi radambudziko kwatiri vabereki ndo zviri kunetsa manje havachateereri vana vachona iwo amatuke aya haateereri vabereki havateereri zvachose havachateereri ukatsiura zvinenge havanzwi sepapade panga akamboti mwana mucheche patani vana vaviri mwana wechitu pa17 years atarise mwana aifanira kuti akatanga kupa nhumbi yekutanga akamitiswa pamwe uno aifanira kunge akapinda bai maoko emapurisa nekuti mwana mucheche angatorwa pa14 years but hazvina kuita saizvozvo aifanira kunge ari uyezve baba ivava vane 38 years vari kugara ne17 years imi makazvitarisawo zvingafambidzana here hazvifambidzani baba aifanira kunge vari mukati vaitoabhiyusa mwana zvakanyanyisa vaiabhiyusa mwana zvisingamboti saka zvinhu zvekuti izvozvozvo zvinofanira kuongorora vana ivava kuti vanofanira kugara zvine zviri pamutemo kwete kungohambe inorigai zvigarisani nechidhara ichoti chogara nemwana mucheche akadai zvingaenderana vana kwese kwaakabva kureva kuti kwese kumashure kune vamwe vakadzi vaitouya asi vaitoenda vaienderei tinotonzwa kuti ndowechi7 ndei8 here kana 7 kuna baba ivava ne 38 years andi munozviona toda kuti baba iro tiri dambudziko vanzwa nekutambudza vana nyika iri kungosvungudzirwa vana saizvozvizvi vabereki vakangogara vakanyarara panoti dai vachimanya kuti onaiwo vatiri kuitirwawo mashura pamwana uzvo iko zvine zvedambudziko mwana zvikuru hapasisina nofirwa nemwana saka isusu vabereki tine basa rekuongorora tege kungogashira zvese zvese kundosiya mwana achinogara nechidhara chakadai icho chine 38 years mwana 17 years idzodzi hamunoti hazvoitei idambudziko izvi nhasi takuchena isu vachigara panoda vakatotaura kuti ane 17 uyo ane 38 pamwe dei takatomboonao zvokuti zvino iye aitonyepowo nemakore wacho handidaidzi ukataura kuti une 17 years ndinokurova iyewo otya hachatauri chokwadi kuti ndikugara nechidhara ichi chiri kundishungurudza mwangu tisangoti pamwe kuda akura 24 years zvine zvimwana mbiti ndakatozviziva musi uno kumapurisa kuti akutonzwa chaivo mwana mbiti tikutendei vanenguva ino matitendera zvishuwa nyaya inosiririsa asi tazoshayikirwa nezvikuru zvinokutendai zvikuru mazvinedzidziso futi yamatipawo isusu mberi yezimbabwe kuti
ngatisangosiye vana vachimwanzi akaenda kumurume usingazivi kuti kumurume kwacho kungambanyatsofambiswa seikuti panguva ine taonawo mukana wekutaurawo nemumwe wanogara munharaunda maitika izvozvo kuno kuEppleworth. Regai timbotaura navo zvishoma shoma tichinzwawo kuti vari kunzwa sei nenyaya yakaitika chiitiko icho chiri kuzoti nhasi pamusha pano mwana ane3 months asvika pakushayika mushure mekunge mai vairohwa iye akabatwa mumaoko. Zvinokuchingamidza imamo nditenge nekubata maoko nenhamo yetikaonzaraunda menu. Tikada kuziva kuti iminiwo sevavakidzani imwe kunzwa sei uchiona kuti nhasi muchange makaungana nokuda kwenyaya iyoyi. shuwa kuda kwenhau yetika pano ini nahangu ndikubatikana zvakanyanya ndirkurwadziwa ndikufunga kuti kudai ndanga ndiri inini ndazviitika kuti dai anga ari mwana wangu zvakapinasa. Ndaimbonzwa dzimwe nhau dzinotaurwa pamaredhiyo pamaslai media pane zvakasiyana siyana ndaifunga kuti kunyepa, but pandakanzwa ndadaidzwa ndichiona chiitiko chakaitika pana pandakazozviona zvazvo zviri kuitika munyika ndikubatikana zvakanyanya inoitika panapa nekuda kwokuti mwana pfuura haana mhosva. Pamwe mangwana aitozova muchengeti wevamwe vana, pamwe aitozova nerimwe basa ranga rakanaka, pamwe aitozvawo kana mumiririri wenyika nerimwe remazuva, but mwana haana chaanoziva, haana chaanoziva zvikutibata. Dai kubvunza anga akamborwara akaiswa muchipatara, pandakambunza ane flu, aita nhova, aita mudumbu, mwana kungoita kunge huku zvikutibata zvakanyanya. But neimwe nzira futi ndodzoka zvishoma tichirwadziwa kudaro, kuda kuti tendei Mwari zvishoma nekuda kwokuti dai pasina ruoko rwaMwari kana kuti nevadzimu vekumusha kwamai vaprincess vapeshi vakamira. Tinotenda kuti midzimu yekumusha kwemukadzi yakamira nekuda kwokuti izvo zvichitarisa kuti pane zvitunha zviviri saka kudawo kurudziro mhuri yeZimbabwe nevese vakanditeerera kumatima nenyika kuti domestic violence chinhu chakashata zvakanyanya. Tasei munhu nhasi tirikuda pakuchema mwana asina mhosva. Kana vanhu matadza kuwirirana zvino nitoriwo munext door kana kutoriwo muvakidzani taura nhau yenyu. Kana maona zviri kunetsa zvinani momboseparetana. Iyi nyaya yakafanana kuti neyakabuda mazuva aperayo ndakainzwira hangu kubasa, but ndakainzwa pana Washington achi vanhu vanga vari paseparation futi. Murume nombanzwa nemakuhwa kuti mukadzi wako anenge ari kufamba zvisina kumira mushe, murume kwakuenda kunotera mukadzi ati mboenda tinoona hama dzedu kwasvika kwauraya mukadzi musango. Zvinhu zvekuti zvinorwadza. Saka ini nahangu ndakazvimirira ndinoti kana ndikaona zvadaiso zvinetsa noraiso anotikange mbeu ndomba kwaita sei pandikuona ndinosiya muda wangu ndinonani ndiseku nenyika kunzi haana murume kana kuti ndofira mutuko kuti ndozosvika pakuchema kudai. Tirikuona futi panyaya yaitika pane nyaya dzekuti vana vechidika vari kuenda mumakiliniki. Tikada kuti muno munharaunda zviri kuitika zvakanyanya sei uye ndezvipi ndakumatano angatorwa kuti batsane panyaya dzemakiliniki idzodzi. Chiri kuitika muno muEppleworth makanyanyisa ana 14, 15, 16 kutangira pa13, 14, 15, 16, 17 hapana mwana anombozonzi aenda kumurume ane 18 years kana 19 years. Pa18, 19 years anenge agona kutova nevana vairi kana vatatu muno muEppleworth. Handizi kuti inzvimbo yakaita sei, handizi kuti nyika yedu yacho yemuno muEppleworth kuti mweya wacho wapinda wakaita sei. Zvadaro havagari futi kwarume kwacho, inenge chingori noizi matambudziko after matambudziko. Hamuna mwana wekuti kana tomboti kana kumaenda kuti kazhinji tomboti mukambofambira kana kuti mumakliniki
mazuva ema-working days aya munoona vanenge vane nhumbu twana tudiki ndodzoka kumashure handishori hangu asi ndinoshora futi pane mutemo wakaiswa nditi mutemo uyo ndofunga ndinoona kunge ndo wakanyanya futi kukanganisa vana vedu vari kuzvara ama2K. Isusu kudhara tichikura isusu tichienda kuchikoro ndaiti ndikaita musikana pamuroti ndaigona kurohwa namai vasiri vangu ndikasvika kumana kana kutaura ndarohwa namai vasiri vangu mai vaindibatawo ndirohwa wamburoverwe handiti ndikaenda kuchikoro ndikatokanganisa kuchikoro ticha vaindibatawo ndirohwa kumba zvainotaurika kundarohwa naticha ndaitondorohwa futi asi mutemo wakaiswa kuti zoni mwana acharohwa naticha muroti ukarova mwana asiri wako unosungwa kumba kwacho inini ndikatonzi nditsure mwana wangu aroti mutondiabuse antokubatira chiuno achitopinimidza pamberi pako tokuendera kumapurisa mapurisa achokupinda kutsibhisa asi vana ivavo futi mangwana ndivatichaenda futi navo futi kumapurisa tonitaura kuti handinetsi saka inini ndikudai zvanga zvichiita mutemo uyo wamboti sudurutswe mbicha kodzokerwa pamutemo wekudhara kuti ticha nyangwe ticha ari murodhi chaichai akaona mwana uyo achita zvisina basa kana akatona akatombundiro kana nemukomana ane raiti yekumuita sei kumurova ndopari kutangira honye dzese idzi dzekuti vana havachanzwa handiti inini mwana wandakazvara ndakatakura 9 months unozati muri kundiabuse pamwe muzati suka maplate tairamba handiti wachahembe dzako musikana agara pako muzati wachahembe dzako mandabuse ndiwachirei koma mwana chichazovekwa achaenda anonogara sei naamweni adaro ari kuramba kuita basa panapa aenda ne 14 years kuna amweni kwacho anogona kusakura munhu anogona kunorima hapo ndiwo vanarora vaya munozonga kuti amira akabata chiuno ari kutuka amweni ari kuzodai odzoka futi kwandiri nini mberi kuya ndaimudzidzisa rari vanondinetsa handiti ndopa munozoona kuti auya anouya futi nemwana wake agara uchida kugara naye 2 minutes atizira futi kuno mumuru anozonga sezvo izvo nyaya iri panapa vari kunzi akaita mwana wefestival yaurashiwa chane 14 years haana kugara murume akabva ati achimitisa musikana achibva atisa hapana nyaya dzakataurika zvokuti mwana akaenda kunomangarwa nekuti mukadzi amba asara achizvara ne14 years dzake asara achizvara mwana ane 9 months dzekuzvarwa azvarwa neti ane 9 months autodana nababa vava autotorwa autonotiziswa autonarugaro 17 years muna tivana iye chekuti munhu anenge achienda kuchikoro nesuwo vabereki futi kana mwana akauya nedambudziko ini nangu sevapa panezuro ndichitaura kuti ini kana mwana akatouya kana kahwani chakwanidza kuti amaenda shungudzwa nemurumeko zvina ndimbomutora agari pamba pane kuti uzochema kuti nhasi unoti akasikirwa nemwana pamwe azizikanwa pamwe aitomboenda kuvabereki vake achinotaura kuti mama zvakadai asi munhu pekupedzisira kana radambudzwa azotaura kuti mwana aitombouya haambotauri munhu kuti aimbouya pamwe mwana aitomboenda chinotaura kuti mama zvakadai kunzishingirira ndozvinoita dzimba kana nesu takatokurerai saizvozvo takatokurerai saizvozvo imwe nyaya futi yandiri kublame vabereki isusu vabereki nyangwe tikanzi takaseparatana nababa kune mutemo wakaiswa wakanaka ini ndakukwanisa kuzvimirira kuti nditorese mwana wangu certificate nesene mekumusha kwangu handiti hongu tingagona kublema mwana kuti akanoemba kumapurisa ne24 years akazodai makore akazobuda nezuro namai vacho kuti ane 17 years but pesa apa rikada kutarisa background yavo vaidi kumutoresa birth certificate nando vangu vabereka nyangwe aimbunyikidzwa nemurume kuti ukangotaura chete kuti une 17 years ndiri kukurova dai ava vabereki vakanga vakamutoresa birth certificate nhasi dei kumbowesa uri kubuda pachena kumapurisa kwavanyorwa nzi ne24 years nhasi mapurisa anozvinzwisisa kuti mwana haana 24 years ane 17 years asi azivikanwa kunzi kugara kwaita nevabereki vacho vaigara zvakanaka here zvimwe zvacho vabereki tisinokonzesa kuti vana vazopinda mumatambudziko akaita seiyaya noda kuti kugara kwacho nevabereki vacho auzivi kuti vaigara sei handiti zvinozoita kuti mwana azomhanya kuti regai ndingonofira pamurume wangu ndofunga manzwa mwana achitaura panzi ndai kuti regai ndichishingira nhamo yangu hauzivi kuti vaigara sei zvimwe zvacho zvinoda kuita sei kuongororwa futi ndo nhau yangu yanenga kuita sei kutaura anofunga matipadzidziso yakawanda matilaita nezvatanga tisingazive tinokutendai kwacho nemukana wedzidzisa matita itoto tine urombo anyarasikirwa nemuzukuru wavo matara kuti zvakanaka pari pano matara pandafarira kuti pamwe pacho vaberekika tinenge tichingoti shingirira ndozvinoita imba asi tinozorangarira tasvika nataisikatendei nditenderei pauko
panguva ino ndaona mukana wokutaurawo namai vakabereka mudzimai uyu airohwa nemurume wake mushure mekuzoti zvese zvaitika zvikurova naizvi mwana ndiye azoshayika. Regai tinzwe zvizere kubva ikapangore techivati ndiwo gogo vashayikiwa nemuzukuru wavo. Hatina kuchingamidza imama makadii tinofara idu makadii tiripo ere kubatana amaoko atinasikira kwamaitwa nemuzukuru tinokuti mwari akunyaradzi zvinowanikwa sazvina kujairika gogo. Regai ndichiti gogo nekuti ndatonza kuti ndiminya kubereka kwamai. Chekutanga tikada kuzivawo kuti chii chakanyatsoitika kuti tizosvika nhasi tiri kuchema muzukuru wenyu tawanzwa kuti murume airova mudzimai wake. Chii chainyatsoitika musi wacho? inini handizive ndikati ndinoziva zvinhu zvakanyatsoitika kuti vanhu vakaitana sei, asi chakazongoitika nekuti ndakazongoudzwa ndakazongokarikawo kumapasitedho 12 manheru ndichori kukomba kusouth africa ati ndikutofonerwa ndichizonzi mukwasha wenyu arova mudzimai wake, asi mukurusana kwavangu achiita anga achimutsika-tsika singo yanga achimutsika-tsika anga akabata mwana mumaoko, saka azokusvika pakutsika mwana ndopa angobuda ropa mukanwa nepfuyo ipapo saka ndakatozoudzwa zviro zvese zvatoitika. Alright, tinoda kuziva kuti anga akanyatsobata mwana mumaoko ndiani? amai vari kuti njenga ndakabata maoko ndakafugidzwa kumbezi tichinzi kurumidzai kurara pasi, ridzai ngonono makarara pasi ipapo, kurumidzai kuvata pasi. Saka ngoitenzi vatai pasi, aibva atora gumbezi obva vafugidza kuti vasaona chii chiri kuitika, achirova nemugoti achirova amai achirova musoro nemugoti avo achitsika-tsika achirova nemugoti. Saka amai vangu vakabata mwana maoko kusvika mukutsika-tsikana kwavaita ikoko asvika pakutsika nemwana ndifana. Mwana anga ari mwana mukomana anga ari mwana musikana. Inini muchizoshudzwa izvi pamasimba muchiuya muchitaura nemwanasikana wenyu, ari kutaurei kuti chii chakamboita kuti murume wake asvike pakumurova mamwe ivanhu pavanetsa here kuti tinokuti vachisiva? Inini manzura andiri kuita iye anoti hatina chatakanetsana, vakatongobvawo kwavakabvawo kubhawa semazuva ese vatori nemuriwo, hanzi ndobva tatoribika sadza kwakutodyira sadza, hanzi nyaya yakazotangira pakuti takuda kurara, andobva akatanga kutaura kuti handira rine hure buda mumakubhedhi mangu, kumidza kurara pasi, tora mwana wako bunze pamubhedha pangu, kumidzai kurara pasi. Hanzi ndobva pakatongotandika ndokuti kuti ndanzi mandandino ndakatomboshewa kuti ndakadzira, saka kuti ndizive kuti kuseri kwezvozvo kune zvinhu zvakamboitikawo here havana chavanga vandiita zvekuti. Inini mukwasha wenyu kudzidzisa kwenyu nemwana wenyu vanga vagara vagara nasii, uyezve unogona kusanangura kuti vanga iye mukwasha wenyu akaita sei? Naukanye zvangu handigoni kunoti ndingatifaine zvaari nekuti handitongi zvangu ziso rinogona kuona zviri munhu sepachimiro chake, asi zviri kugara mumwe make kana zvaari zviri munjeri hauzvidii hauzozviziva. Asi nimuonera ndaingoita ndaitogara ndichitora taisi munjere ndati ndaigara ndingoona munhu akatsvukisa maziso angu akaputa mbanje sazvaitondityisa. Pane mitemo yakatombonetsana naye aine pamuviri pemwana iyeye, ndobva amurova, ndobva auya naye kumba, angosvika kwangokanda mabhegi panze, ndauya nehure rengu ndiri kuona umba kwangu, ndobva ndatora mwana semwana ndikati zvinowanikwa muupenyu dzoka kumba tidii tigare. Asi nezvemazuva zvishoma shoma vaiti ndakagara apa yakunohandei kumbani, kati ndakaona kuti nyamwe ndada kumurambidza ane pamuviri ndine baboyo pamuviri papo handingakwanisi kuputsa imba ichi yevaridzi, rega inongosiya vanhu vaite zvavanodii svika vakadzokedzana vakatorana zvakadzokera kwavo. Chekupedzisira ndokuti ndazosvika pakunzi hondo yaipedzera, asi chandinongozwa ndikuti munhu anga angori paileti every time tese paaingonetsana naye aive achikanda mabhegi padhoo, zvekuti ndaenda kugara ndichishonga munhu wemadhirama pese pandagara ndichizvo. Ete pane imwe sititemu yekuti akatombosvika pakutotuka nini ndikamubata ndikamurova mukwasha wenyu aidai kutukii? akana
Ndakazoona kuitana nemukadzi wake aingosvika pakubatanidza munhu wese neasi munyaya dzavo anenge avo. Pese panonetsana nemukadzi wake nyaya iyo anoda kuti ndindiye ndiri mumaindi. Kaenda kunda kufunga kuti mhuri dzake dzakanozoita seizvozvo munhu anazori right kana kuti anopenga zvaitondinetsawo kana ndakazombofunga pamwe madrugs anowanditsawo nokuti vanhu vamazuva ano vari kumwa mutoriro mumwe akamwa mutoriro yake anotanga kufunga zvisiri izvo ende anopedzera shungu munhu asiri iye saka ndakazongopedzera ndangosiyana nazvo kusvika ndabudawo munzvimbo tikanaizoti baba vari kubereka vari kwavo kana kuti mungori nezvemaushingidzana temu yawakawanana ndinenge andinayo baba wakangoza patika takasiyana avavira vangu vakamubeta vamwe vane kana kuti ndiwo mwana wokutanga zvinozodzidzi ndikadawo kutaura nemi takanangana nenyaya iri kuitika mama nyaya dzedomestic violence kuti nyaya itika idomestic violence zvaiitika tichingonyarara asina zita chaitika kuti mimi mutaurwa nemhurisi anangana nemuonera munoita kuti vanhu vakusvika pakuungana vasikirwa neupenyu isu ndasitakavasikiwa nemusu saka dzidziso endokutmurisi takanangana nedomestic violence tinoti kuvanhu zvinoitika muupenyu tinozviziva kuti vana vedu havanzwisise but sometimes they learn nothing. Vane minzira yavanolena nayo ngavachitore sechidzidzo chekuti mukutsiurwa nemukudzidziswa vateerere vanovadii vanovadzidzisa chikonzero mangwana ka hauzosangani nemaproblems akaita seaya. Saka ndinototi nini kune wese munhu ari muzimbabwe chinhu chinonzi domestic violence hachina kunaka. Sometimes chinosvika pakunoenda upenyu hwemunhu ari innocent like patiri kutaura apa amai vanogona kuita benzi baba vanogona kuita benzi but mwana haana muthu haana kana chaakatadza haana kana chaanoziva. Even nhasi tikati iye zvezvi kusiwo mwana uyu nyange dai anga aripo kana takakuvara tichinzi azvimiririre haana chaanogona kutaura. Saka ini ndinoti hazvina kunaka kuvanhu vese ka hatingodzidzai kuti patinotadzirana kana patinotadza kunzwisisana ka ngatigadzirei pfungwa dzedu panzvimbo imwe chete tigone kugara pasi totaura chinhu chinonzi runyararo nekuti chinhu chinonzi runyararo chinhu chakangonaka. ndikupedzisira ndikada kuziva kuti inini mabatana here nemukwasha munezvinodiyanwa zvakamira sei kubva ndichiuya panapa nezuro vanhu ava vari kufunga kuti tiri kuuya semurudzi afunga panguva imwe pane vari kunzi vasvika ndanateke vake vari kunotorwa vari kuza handadzi dzemurume wacho but kubva ndichiuya pano nezuro masisters angu ndine masisters angu akatouya handadzi dzababa vangu vanamama vangu nehandadzi nevanasekuru vangu vese vakangouya tikangosvika takangorindana tega pano varidzi venhamo havatoripo apa tatisingatarisire kuti vange vasipo nokuti ndo vatori varidzi isusu tiripo pakutoputanawo navo ende dambudziko raitika iri harina kuitwa nesu zvadaro raitwa futi naivo nokuti ndo vasvika pakukanganisa zvasvika ndo vakonzeresana kusvika pakuraya mwana sese chitotisara kuti vange varipo pakuti tiri kuita zvinhu zvedu tichigara pasi tichitaurirana tichionesana hatimanikidze zvinhu zvisingaite kuzviita handiti tiri kuzviona kuti hazvisi kuita kugarisana kwavo hakusi kudii ukaona panhu panogara vanhu vachisvika pakuuraya munhu ka iwe wapona chikumidza kusumuka uende umhanye upenyu hwako kunze kuchakachena nekuti the next person ari kufa ndii. tichada kuziva kuti saka nyaya iyi yavo mumapurisa iyi baba vakaita zvinhu kwacho ini akatorwa nemabosakapato ndinoda kutoenda vanhu vezvimbo ino nekuti vanhu vakaita rudo panguva iyoyo ndichivatora handina kana hama yangu kana vana asi panguva iyoyo ndinovatora hama dzangu nekuti ndo vanhu vakamira panguva iyoyo vakaziva kuti mwana hatimhanyei naye kuchipatara vakaziva kuti hatimhanyei kumapurisa tinotsvaga kubatsirika. Baba vemwana uyu vakabva vabatwa usiku ihwohwo very moment yavakazviita mwana achingoendeswa kuchipatara mapurisa achitozviona kuti mwana afa mapurisa akatobva adhiraivha motikari bva auya kuno
vakamboda kutiza tizawo asi mapurisa emuzimbabwe dzimweni dzenguva anoshandawo basa sezvariri vakabatwa kutaura kunobva rimumaoko emapurisa. Ya ini ndinonzwa kuti zvakanaka zvakakodzera kuti nhondi dzigare kwadzakakodzera ugara. Ndinotenda mama nemukana uno mama ndipo kuti nditaure neni ndichipenderawo ndinoziva kuti munokurumadziwa nekusheka kwamaitwa nemusukuru tikada kuti mungotaura mashoko ekupedzisira zviri pamwoyo penyu zvida pamwe tataura zvese pane zvimwe zvamunoda kutaura iyo ndo mukana wandikupai. Panguva ino ndinoda kutenda hangu Mwari zvakaita kuti nyange zvake akaita hondo yaakaita haana kuzokwanisa kutorawo neupenyu hwemwana wangu. Izvozvo ndinozvitenda nekuti ane leseni yaari kudzidza muupenyu yaachazodzidzisawo kunyange vanin'ina vake pamusoro pezvinhu zvakaitika paari. Zvakare ndoda kutenda nevanhu vakabatsirawo vese vakanga varipo kuti vakamira vakamutora semwana sehama yavo, nekuti hanzi kana mwana woumwe munhu ukamuona mwana wako neniwo kwandinogara ndichanoonawo vamwe vanhu vari padambudziko rakaita sero tofanira kumirawo navo semamiriro akaitwawo semamiriro avakaitwawo nemwana wangu. Ndinotenda mama muri Zimbabwe panguva ino taona mukana zvakare kutaura naprincess Mukoreka anova mudzimai akatakirwa nemwana wake mushure mekunge paairohwa nemurume anga akabata mwana mumaoko mwana achizosvika pakusheka. Saka reke tinzwe zvizere kubva kuna princess amai vemushakabhuri mwana azotisiya nhasi kuti chii chakaitika musi wacho. Ndinokuchingamidza princess. Chekutanga ndoda kubata kuti wakasikirwa nemwana wako kuti Mwari vakunyaradzi zvisi zvinhu zvinotendeka waone zvawakatarisira pamwana wako asiwo Mwari vaita kuda kwawo ndizvo. Panguva ino tinoda kuziva princess kuti munodzitsanangurirawo kuti musi wacho kuzoshayika mwana wako iwewe chii chakaitika kuti akunzwa kuti wanga uchinetsana nemurume achikurovawo asi takuda kunyatsonzwa zvizii wakaurira wenyu ndondo wakasangana nedambudziko iri. Ndinotizunga akabva kumba kumashodziko akauya akagara akauya nembiwo achibika mbiwo akatoro mbiwo ngesamupoto akaisa pasitofu samunomupoto ndisa pasitofu ukandauya kandainotora sotsvika mbiwo pandakadzoka ndoona dhora ndikati baba rachifa dhora rakatombotora tengetekesi ndobva azovhura papai pakazovhura dhora ndapinda hangu mumba ndiyanga akutoduka ndagara mubaba atanga kutoduka nyaya yaatanga kutoseka tichitaura nyaya achipedza kubika bato amaira achipakura sedza tidii tidye katopakura sedza tikadya zvakanaka tichipedza kudya sadza nguva yekuti tichivata ndakatokwira pambedha mwana anga akarara pambedha achitamba anga asina kukotsira saka chibva ndatokwira pambedha ndichiti baba achiti sunga indibvise mabhulangeti ekuti tirara ndakatobvisa mabhulangeti zvakanaka ndichipedza ndakangondichinjira chikanzi ibvei pambedha pangu handigari nemahuri handigari nemahuri ausi mukadzi wangu webva pambedha pangu kwakupusha magumbezi akaita kupusha nemakumbo achibva adonha pasi ibva ndichitora mwana wako nditora mwana mwana anga asina kana tambo bata mwana maoko ndabata mwana maoko akatora tambo yakatura inenge magetsi vaisunga zvishwe 3 yanga vaifunga vasunga zvishwe aitanga ita yekulonda chiti rarai pasi akatanga tichizi ratambira rarai pasi ndakamboramba kunamira kukona kwedhora and amukunze here kuti ndikuti rarai pasi ndagara pasi vaabva pambedha vaagara patebhu handisi kunze here kuti ndikuti rarai pasi kanya ndakabata ramaende mumaoko ndakabva ndavata ndichitsamira pabhati pandakatsamira ndakatsamira pabhati rava akativhara mabhurezi
mabhulezi achitirova neropu iyeyo kuti rarai pasi kuti achitsika musoro mumabhumbezi achitsika kuti rarai ndikada kungoita renge ndakufugura kunzi hamusi kuti ndwaire kuti ndikuti rarai tora ndorara zvonzi ndoda kunzwa muchiridza ngonono shonai ngonono mhosva yangu ndeyei ndatadzei kadzi ndiri kuti rarai ridzai ngonono kana kuti ndipuni kana kuti ndiita sei ndisingakwanisi dhoo ranga rakavharwa akatora mugoti achibvaisa asati aisa mugoti padhoo akati rarai vasi vafara mugoti vaisa padhoo vatora spuni yekubikisa nemo vati rarai pasi ichisikidza nespuni vaisa padhoo vatora banga vati hamusi kunzwai kuti ndikuti rarai vavhara futi padhoo zvinhu 3 zvakavhara padhoo vagara patebhuru vatanga kuti rova aindirova neropu iye akavhara mabhubesi chititsika musoro mwana naye ndakangobata mwana aichema but haana kubvira akanzwa tsitsi mwana akazorora mwana anyarara kudai iye akafunga kuti pamwe ineniwo ndakotsika kubva abva patebhuru paende bvaenda pambedha akatora mabhubesi varara akadai kuti achirinda isusu tiri pasi kuti handisida kuona muchifurani kubva arara pano akarara akatobata chadhirati akadai chaguraya aindiroesa ndakangoita kuti ndakarara nemwana uyu ndakabata mwana mangu inde ndakarara pafuro panga pasina mvura ndobva ndatarisa andinongorera akutotsi ndobva ndamuka bva ndaisangana pamagumbezi pandiresangana pamagumbezi ndobva ndashingirira kuzadho raisafika ndashingirira kuzadho dho rakazofuka vanafuadho vandabuda pandakabuda ndakapinda mubana neyo chibva ndakasvika ndikagara pasofa pandanyarara pandatanga kuenda kusozi chikomera chichiu muchenii vakasinotombozvouno kuti nokuchena ndati amene kuti mwanangu achararama nezvakati chiitwa ndopandakabuda muremomo ndichidzokera mumba ndakanoona mwana ari kubuda furo neropa ndopandakadaidzira ndopandakachema daidzira ndati nai madziya mwanangu ari wakati buda nemwana panzesoni ndakabuda nemwana handidi ndobva ndatora mwana uyu ndakapinda mota tichipinde mota tienda murume wangu akabva asaba achibva amuka akadongorera kuti vanhu bhazi vari kure ndobva abuda paatoilet ari kutoilet aidongorera ndikakuona kuti vanhu varipo achidongorera kuti vanhu varipo achidongorera asi asati abuda mumba umu dhoiri rakakochekera nekunze asi akatotora turizibhokisi akatorivhura nemukati mumasi ranga rakavharwa nekunze paidongorera apo akazobuda nekakura nguva yaakapinda mumba vanhu vakatraya kuti vamhanyewo kutora vamwe vanhu kuti vakwanise kunovaita kutazatiza but akatotiza mukati mekuti vauni semanheru vanhu vevevava ndobva tamhanya kuti takamhanya kupolisi tichimhanya kupolisi tikasvika tikanyorerwa bepa rekuenda kukliniki tichisvika kukliniki tipinda mukati mukliniki kunokuva chibva fonwa odhuru yadzi ndobva vadzoka kunokuva ini tichisara pandakasara ndobva mwana atariswa pandakaudzwa nakusisi ndobva ndagara ndakagara ndobva vazoritakura neambulensi vandisiya kupolisi nemwana vandisiya kupolisi nemwana ndakagara kupolisi statement ndikafika ndatozofa but zvaizvozvo ndimhanya kuti mwana anotarisa
ndakuchipatikukiliniki kupolisi kupa vakati ndakambogara mapurisa navo asati auya ndaiziriona uku ndopa vakazviona vauya ndobva ndakwira bhatangu patakasvika kunoku ava kuya kwavakaita kunoku vafonera paya vakasvika mapasisi ndoranga ratoloku ratovhara nezvipikiri tichisvika panapa kanzi ko zvanda panapa kabvunzwa nzi anomwirepi munhu katobvunzwa ndavo zvikadzi anomwirepi kazi inhandaziva asi mukadzi wachona anogona kuziva kubva kumashamwari acho ndobva tazana ndakasvika kubva kushamwari yachona mushwanga arimo asi kuti vavhure dhoo zvakatombotora tena maybe vaiplana kuti voita seya vakazovhura dhoo vakavhura dhoo aitoda kutobuda chitiza andopa vakati ndiye munhu vabatwa vakaiswa cheni mumakuku vaiswa motatu vatauya kusvika panapa mapurisa akabhandisiya vati ticharambe tifamba nemi sisi kwasvika munhu wedu tamubamba kudaaia vasati vatombosvika kure kure pamusura zvikanzi munhu yaja daidzira kuti munhu yaja saka pakanzi munhu yaajamba vanhu takatongotanga kungodaidzira kuti mbambo aiwa hazirirachi alright anonzi patience asheka anonzi patience alright nekusheka kwaita patience uko zvo zvikundirwadza zvikuru nekuti pamwe uno yaitozondicheketa kumuka Sharonda. Ndine urombo nezvakaitika muupenyu hwako. Warasikirwa nemwana wako nekuda murume wako wanga uchigara naye. Iye anga nechaanga akakubvisira here kuvabereki vako kana kuti anga achingogara unewe? Anga asina, asaingowe munhu aipromisa kuti ikandibatanidza apa ndiendewo ndinozika. Zvirezvo kuti musi wanenge asina kutsamwa maitonyatsokunzwisisana zvee? Chaitowirirana kana asina kutsamwa taitenge tichiwana togona kutoseka togona kudii zvikada kungochinja zvinongochinja nguva iyoyo. Zvaizochinja zvaiwanzoitika adhakwa here kana kuti kana asina kudhakwa zvaiitika? Nyange asina. Saka hauna pamwepo akakurova akakukwadza here pekuti unotori nechivanga? Mavanga ndinogona mawana sana nditori nemavanga chaivo namuchiona apa bhandiri kudaiso. Izvi ndezvaneapa here kana kuti? Hazviso zvaapa ndezvikare apa handina pandakakuvara but musoro nenzeve zvekurwadza ndozvaikutsikacho. because ndaitsikwa ndakadai. Akapfeka bhutsu akaita sei? Bhutsu anga asina. Aingotsiya asina kupfeka bhutsu? Asi aitsika zvezvesimba zvezvi. Alright. Ndakupa mukana wekuti kana une zvaunoda kutaura kumhuri yeZimbabwe zvaungada kubatsirwa nazvo panguva ino. Ndisati futi tasvika pakubatsira ndine mubvunzo wabva wauya hatasina tanyatsounzwa kuti zvakanyatsoitika zuva ripi kuti pakazoshayika mwana. Nhasi imandi zvakaitika rini? Zvakaitika Saturday manheru. Zvakaitika Saturday manheru. Saka kuzvipari zvino mwana ari kupi? Purisa akati mwana ari kumuendesa kuchitungisa kumuchari. Saka mwana ari kuchitungisa kumuchari? Handina chokwadi because ndakapedza kuziva mwana ari kupolisi. Wapedza wasiya kupolisi saka wasi kuziya? Handisi kuziva. Alright. Saka tabva ndauya pamubvunzo wangu ndada kukubvunza kupedzisira kuti ndoda kuti utaure nemhuri yeZimbabwe zviri pamwoyo pako uye zvawairwa nenguva ino yamuri semhuri tichizosvika pakuradzika umwana wako.
ngoto kumune Zimbabwe vakwanisa kundibatsirawo nyatsotaurisa vanyatsokunzwa vakwanisa kundibatsirawo nyaya iyi yatongwa tongwa zvakanaka pane futi ndisingazozivi kuchipatara because mwana uyu achada kuitwa postmortem zvinogona kunge zvichida kubhadhara ufichina handina kana mari kana chii handiri iwo waisanda kubasa indi aishanda alright mashoko ekupedzisira ari pamwoyo wako chipendera edu zvaungada kutaurawo kwandiri kumhuri yeZimbabwe kuruzhinji ruri kuona zviri pamwoyo wako zvauri kuda kutaura iyoyo nekuda kwekurasikirwa kwawaitwa nemwana wako murume wako atorwa nemapurisa panguva ino. Kurwadziwa kwangu ari kundirwadza. Kuri kunzi akarwara zveve akarwara. Waitako princess kuti dai Mwari akunyaradza nongosvira kuti zvichafamba zvakanaka urongwa hwese kusvika mwana wako achiradzikwa. Muri Zimbabwe ndiye amai vemwana akashayika princess Mukoreka watanga tichitaura naye. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya yakaitika kuno kuEpworth kuOverspill. Tanzwa zvisere kuti murume nemudzimai uyu vakanetsana mumba mavo, asi murume aisvika pakurova mukadzi achita kutsika musoro achirwa netambo yemagetsi. Mukadzi anga achingori akabata mwana mumaoko. Vakazoti zvese zvapera mukadzi ndopaakaona kuti mwana haachachemi ndokumhanyira kumanext. Kwakuzobva ipapo achienda kwese kwaakaenda kusvika kuchipatara mwana achizoshayika. Tine urombo tinongotosesera Media TV kumhuri iyoyi dai Mwari vavanyaradza. Tadzidza zvakawanda muri Zimbabwe kuti nyaya dzedomestic violence usanyarare kana uchirohwa. Pamwe pacho havasingori vakadzi chete vakurohwa, vakadziwo vari kutorohwa varume mudzimba. Haikona kunyarara, enda to the nearest police station, taura nyaya yako, dedza ive ukama, ubatsirike kuti musange muchizorasikirwa ane upenyu. Regai ndikutendei anokuona nyaya tanga tinayo pano. Musakangano kulike, kufollowa nekusubscribe. Until we meet next time, ndiniwe Pelagia Wakwampuro kana kuti Sokosina. Uyezve kana kwamuri koko kune nyaya dzinotyisa dzinoshamisa dzamunenge muchida kuti ini Sokosina ndisvike ikoko tichitora nhau, namba dzangu ndidzo dziri pascreen idzodzi munotibata tinosvikapo. Seslai Media isu Seslai Media toti atiterere makuwa tinosvika panzvimbo, saka tibati tiuye tinzwe nyaya zizere. Ndokutenda chisarai zvakanaka.